Iti Yebuma baba kama ikovana sei. Ona kana ore mondaka ini noudawo. Ona kana ore mondaka ini noudawo. Amunodaira. Obuma ya baba kama ikovana seiko. Ona kana ore mondaka ini noudawo. Ona kana ore mondaka ini noudawo. Ona buma baba kama ikovana seiko. Ona kana ore mondaka ini noudawo. Ona kana iri heti ini noidawo. Zvinorwadza. Zvinorwadza izvozvo izvi. Kuti mumwe munhu asina kana chaakaona, asina kana uri kunyatsa kuudzwa kunzi uyu akadururirwa kukuchidziwa huni, kukuchidziwa wafa kare, wafa kudharadhara, wakukuchidziwa futi huni kuti ufe kangani, ufe kangani munhu mumwe chete. Kubati munyika yako, munyika yako iwewe ndo yaukupfira kahobho hobho kunzi inini pandiri panapa ndakapfuriwa gumbo iri rakachoka nomumu asi ndakatiza nohani iri ndichidai kubva pano kuenda hamheno uko chikazondikuvasa chakuti ndikakanga dai ndakabharura hembe ndikasunga gumbo ropa ndikarega kubuda pamwe havaindiwana. Ndakatiza pfuti yapera mabara, ndatiza ndasvika ndaneta ndagara manje pasi futi haisina mabara, handisagona kutiza, ropa rabuda, rabuda rikawanda. Zvakutouya manje zvikuteera ropa ka nokuti padai pandareka ndati pfa zvakutoteera ropa manje zvikatodai ndobva ndatozoona pana pano papo apo handisagona kutiza, futi yangu haisina mabara. Ndobva ndatozoona kuti izvoo zvikakubata zvazvaikuita zvikakubata uri mupenyu zvaishungurudza. Ndobva ndaona kuti right vari kuya iri gumbo rabvukunyuka iri kubvukunyuka kurwabara apa richibuda nokuku pamwe ndakatakura zvombo zvese zvikaenda. Zvakatoenda. Ndokubva ndatoona kuti avo vaapo avo ndokubva ndatogara kunge ndiri mechemba ndatonyepedza kunge ndakabata kuti chefu ndobva ndatobata ndobva pazvikati ba musoro zvapo ndobva akuda kuridza ndobva zvaridza ndobva zvakandiuraya ndobva zvarova moyo. Iwewe manje ndopanokoitaura kuti isungirire ndiisunungure. Okoyo shamwari, okoyo, okoyo ipapo, okoyo ipapo. Ropa rinonaka, ropa renyu mese rinonaka iri. Imvura ropa renyu mese iri. Rinomwika. Rinotomwika irori. Kana muchida anozvitaka ari kuzviti nini wacho ndini rakapanduka uya apo kuti handirimwe. Ndorimwe ini. Nekuti ndakarimwa kare. Saka musambofa makazvinyepera, musambofa makanyeperana, ndati musambofa makanyeperana. Ameki vari kubaka vanomuka. Vanotomuka iko kuye. Pasi pasi nevapanduki. Fungai zvakanaka kana marara mudzimba umu. Zvinopa kudaro comrade. Ku inungo, nungo, nungo, nungo vadika, nungo. Anomuka 6 o'clock anenge agara pabhawa kana sendi haana. Ipapo. Mukadzi ari kumba uku. Hakuna kana sauti. Mukadzi akaenda kumarisha anoda kobaka mari kaendesa kumarisha kaikai. Ari kuenda kotenga kambwa aka, anzi kanodiwa kambwa. Anoswera ari pabhawa ari go kumira kuti nhenga achauya atenge ndimwe. Akadzoka anosvika kuti amadzimai mabike iko. Ukanzi handina kubika apa ndachobika vanonzi kuti waregere kubika. Anobika dhaga anobika here? Saka wamupa chekubika chacho. Akazondowana anouya anomutaura kuti iwe o dhora iri iwewe. Atati ndiyo mwana wangu atora iwe. Uri kudei? Ndikuda nyika ino. Tora pesa apa. Imbwa. Mberi mberi nehondo. Pasi pasi nemhando. Yangu nyaya ibodzi. Rangu zita ndonzi Comrade Hinsman Changara. Ndiri mwana wepamarufu apo ndobva kwaBveke ndichiyera nzou. Ndakaenda kuchigandanga 1974. Asi chandoda kuti muedze kubata vabereki mese muri panapa chinhu chimwe chete. Pane nhaurwa padiki diki patinoda kuti tibatsirane nemi mimi muri kuchikaira muchidya sadza. Comrade ndokutenda nokuvepo kwako papi pano. Nhasi uno muri kuona Chef Chinyani ava mukomana uyu Haana kurwa hondo. Asi ari kufamba achinobata mapfupa yani yedu isusu nai. Chirangano chatikarangana mukati medondo haachizive. Anochiziva ndeuyo comrade akagarapo uyo. Wandikamwa naye mutundo weti yani uyu. Ndobva tapanana chitsidzirano nomurume akagara paya uyo. Ndakati iwewe pada ndiwo uchararama. Unoziva wonditora papi? Iyo wakati aiwa Changara, kana uri ndiwe wazorarama uchazoya wonditora futi papi? Asi nhasi pari tiri kupesana ipo paya hatisi kuwirirana. Mhaka nechikonzero tine nhaurwa yatikasiyidzirana varume navo varume ivova. Havasati vaizadzisa ava. Ndiyangu anenge akatomwira mwira ini handina kumwa ini. Ini ndinodhakwa, ndinoridza ngoma, zvibhakira ndokubasa. Ndinozvigona. Handimuzvinzwa. Asi chirangano chandikarangana neuyu murume akagarapo hachisi kufambidzana zvakanaka. Nhasi mazwi angu ari kutaura kuti imimi varume kana zvichinge zvanetsa tochienda kuna mbuya Nehanda tochiona kuti rinomira manake here. Harimire manake varume. Ndine nhaurwa nemi. Matikanganwa ini. Ndimi vatikarangana nemi tikati varume muzouya motitora. Mokundwa nemwana. Tiri kufambidzana here varume? Tiri kufambidzana comrade? Comrade chakadaro tiri kupesana. Makanditi kusaziva tiri kupesana mwana weropa. Nekuda kwokuti ava achinyani ava havazvizive zvatikarangana nhasi ava. Vakuzvinzwa zvichiburikidzirana neni ndichiti ndakarangana nemurume uyu ndakati iwewe kana hondo yapera yaunditore pawandisiya nhasi asi nhasi ndokuda kwokuti maakudya udyo hwenyika apa sisina zivo. Tiri kuitei nhai varume? Muri kuona mbuya vangu ava mai Kapfunda? Murwi wehondo watikashanda naye chigandanga chimwe chete. Asi haasi kurara siku nesikati achititeera kuziva kuti tine chisungo chatikaita sei? Chatikaita. Asi imimi nhasi kana maakudya udyo hwenyika ino yeZimbabwe, varume, kana mati nhasi tonoisa bute muchikomo ichi, ndiye mamvura adonhakawo. Kana mati bhejeranai tobhejerana nemi, iwewe mupenyu neni mufi, ndochiona kuti mhepo newe mupenyu ndiana nokundwa. Ndine daka nemi varume, muri kundirwadza kuita kwamuri kuita. Ndakaenda kuhondo 1974. Munin'ina wangu agere futi pamutumbi uno, Jeremiah, akaenda 1972. Vana vaviri tese. Hataidawo kuzvara vana. Nhasi hataidawo tsarara yamuri kutambira. Varume ndine nharo nemi. Vana ava vanoziva. Vanoziva zvichiburikidzirana nemi. Nokuti ndimuri kuziva mazwi atikarangana. Ndo pane chitsvuku nemi. Makaita zvokutamba munopera rumwe rumwe. Ndiri kukutaurirai. Ndatopedza nemi. Handina mazwi. Kana maita zvokutamba muri kupera rumwe rumwe munotiteera. Munotiteera. Aiwe ndomutevera wamonapoi baba ndomutevera. Tevera mutota. Munotitevera varume. Pasi pasi nemhando. Ndapedza. Kazuwai muri yeZimbabwe kusangana kwatiri kuita nhasi rarimwe zuva. Nhasi uno katiri kunzvimbo yeSowe kuMount Darwin, padyo ndingati ndiwo mugwagwa unoenda kuMukumbura, padyo neipapo ndokwatiri zuva ranhasi. Takambokupai chirongwa kakurushinga cheavo vakafira musango munguva yehondo, asi hatina kunge takwanisa kukupaika vachiradzikwa. Nhasi tine chiitiko chakadaro zvakare. Chirongwa chatakukupai ndechekuti tinge tichinzwa kuti mufi atakaunganira pano akafa rini, kupi, zvaita sei. Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba. Senguva dzese mhuri yeZimbabwe tinokurudzira kusubscribe kuDrumas Media. Drumas Media, taking you to another level. Takukumbirawo tsano vataure mashoko yavo. Pamusoro pamusoroi, indini tsano pano ndikutungamira mashoko yari pano. Ndinopawo kutenda kuno vakanondibatsira pakutsvaga comrade munin'ina wangu, ndichiti makorokoto Kuna namboti avanoti mboti sekuru ndinokuchira nomaoko mazhinji ndakatiti tiende ukonotora komureti ndiyanga nomotokari iye tikafamba nayo motokari ika tikadzoka zvakanaka ndosaka ndoti mboti chengetedzewo sezvari kutiita shuwa haasi kutiramwa ndisekuruyo shuwa nanhasi tichinaye kumashoko yakadaro nevamwe vese ndotinai makomuredi nevamwe vese vanosvikiwa nevamwe vakadaro hama noshamwari ana mujibha nana chimbwido matezvara ana ngurungai zvamukandiitira ndakanyatsozviona hendi yenyu yakasvika pano huni vakwasha ukona hunidzo nezuro ndakadziya ndikaguta ndikayambuka nomakona vakawandisa ishe zvinotendwa zvishomananiso zvondoti makorokoti maita henyu zorora murugare munin'ina wangu. Ndatenda. Tinotenda. Takukumbira baba baba vemunhu vatipowo mashoko yavo. Pamusoroi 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 kuko ini handina zvizhinji zvekutaura ndinoda kutenda ungano yese iri pano vatitsika vese kubva kwakasiyana siyana ndoda kukutendai chaizvo ndotenda varoora vakuwasha vana mukurungai uye neveukama chikamu ichi changa chakarema kuti tikwanise kuchitakura asi nekuda kwekushinga nekubatana takakwanisa kudhonza kusvika patasvika nhasi zvanga zvakarema zvanga zvisiri nyore asi nekuda kwekunzwisisana takakunda kusvika tatora munhu wedu nhasi tasvika pazuva rataida kuti tikwanise kuchengetedza munhu wedu. Makomredi ndiri kukutendai ende handigone kukutendai nemuromo ndinokutendai nemoyo. Haleluya. Basa ramakabata kubva muchienda kuchiweshe muchirara muchirumwa nemosquito usiku muchitonhorwa ende kusvika pari nhasi makwanisa kusvika pakupedzisira kwebasa. Basa iroro makomredi shuwa rambai makadaro. Kune vese vamuchazoitira basa iri ndoti moyo wenyu ngausadzokere shure rambai mine kubatana ikoko basa rambe richienderera mberi. Saka ndiri kukutendai chaizvo nevatitsika nofunga mukungaonawo zviri kuitika nhasi izvi tiri kuvatenda vanhu ava pamwe chete nemauto edu atitsika pano nebasa richabatwa rese aiwa ndinoda kutenda nevandisina kudoma nemazita ndikuziva chaizvo kuti tichazokudomai papamberi apa. Haleluya. Mwari ngave nemi. Tinotenda. Ndiri kutendawo mangwanani ano. Nhasi ndazorora. Kuzorora kwandaita ndakuziva kuti mwana wangu ari apa. Nguva yese tasingazivi kuti zvakamira sei. Ndoda kutenda vatungamiriri vari kutungamirira zvinhu izvi. Mwari vakuitirei zvakanaka. Muri kuzorodza vana amai nana baba nokuti kana vana vari musango tisingazive kuti vari apa zvinhu zvinenge zvichingokunetsa usiku nemasikati. Ndoda kukutendai chaizvo. Mwari vakutungamirirei pabasa iri. Tine vakuru vakuru vabva kumusoro uko ndoda kukutendai mese matikuta vana baba nana amai tine masabhuku varoora vari kuita basa ndiri kuda kukutendai. Mazviita zvenyu nokuuya kuzounganira mwana wangu nhasi ndichimuisa panzvimbo yandinoziva kuti mwana wangu ari apa. Aiwa maita basa. Pamusoroi ana baba nana mai makomuredzi asvika mukati meino nzvimbo nokutendai nokutibatsira kuenda kutsvaga Mukoma wangu anga ane makore asingazikanwi kuti ari kupi. Munhu anga tikangotarisira kuti akaenda kuhondo haana kukwanisa kudzoka. Nanhasi wese ndoshoko ranga tinaro tichingoti a mukoma vakaenda kuhondo havana kuita sei? Havana kudzoka. Asi nhasi unoyu ndiri kufara zvikuru nokuda kwekuti mukoma vaye vadzoka mumusha. Saka ndiri kufara zvikuru nokuti takawana mukoma wangu anga ane nguva refu aenda musango asina kudzoka. Saka ndinozvikudza zvikuru kuti vese vari kuenda kunotora makomuredzi musango, rambai makashinga nokuda kwekuti ndivo vakasunungura nyika ino kuti titambanuke zvatakaita izvi nozviso zvinopenyera kudai so izvi. Ndivo varume ava vakapinda musango vakasunungura nyika iyi kuti tive vanhu vanoonekera pari zvino, tifambewo nemota tichicheresawo mabhoro mamisha umu. Ndivo vavarume vakagara apa ava. Saka ndinokutendai zvikuru kuti rambai makadaro, isu tinoramba tichikutsigira iwo tichienda tese imomo kunotsvaga makomuredzi asina kuuya mukati memusha. Kana munhu achinge apoterwa, ngatisavei tichiti hanzi kasaruriswa, ngatisadaro yana amai ana baba, ngationei kuti ko chii chasvika pamwana, nokuda kwekuti vamwe vanoti asvikirwa nodambudziko ngaazvionere, zvinova zvisirizvo. Ngatisvikei pedyo nomunhu iyeyo asvikirwa nodambudziko, tinzwisise kuti chii chiri kumboitika pamwana iyeyo, tobatsirana tichinzwisisa kuitira kuti tikwanise kuteerera zvaanenge achitaura. Saka ndinoti naiwayo mazhinji, ndatenda zvangu. Tinotenda. Takukumbirawo hanzvadzi. Hanzvadzi, mwana wacho achigadzirira padhuze. Pamusoroi. Handisevedzerera kuno. Inini ndoda kutenda midzimu yemuZimbabwe. Nofunga ndaishungurudzika, ndinogara kunzvimbo ino makomo kuDande. Ndaiti ndikaona bhonzo romombe ndaingoti ko Rubheni dai wangomukawo kani, koinga vamwe vari kumuka waniko. Ndaishungurudzika vanhu vaMwari. Pandakazonzwa kuti Rubheni apotera, ndakanzwa kufara vanhu vaMwari. Kutaura chokwadi ndaiti chero ndakangoona bhonzo kwedu kwakarwiwa hondo yakatyisa zvokuti nanhasi kuno makuva emakomuniti yakazara. Saka ndaingo ndakaona bhonzo chero rumombe chero mapfupa emunhu, kwedu kutooneka mapfupa emunhu anenge ari murwizi achitooneka kuti uyu munhu uyu, vanhu vachienda vachinogadzirisa. Ndaiti haasi Rubheni here uyu? Pese pandaingorangarira pese. Saka ndakanzwa kufara. Vanhu vaMwari, ngatitende midzimu yeZimbabwe kuti iri kumutsa mapfupa evanhu vakarara musango yakapa kuti nanhasi tivepo pamusoro penyika ino. Saka ndinoda kutenda makomuredzi yakarwa hondo iyi, nesu wana mujibha taibatsira. Ndichizotenda vauya pano, munhu wese atsika tsoka yake pano atenderwa naMwari kuti asvike pano. Ndinoda kumutenda kuti Mwari ngaamukombore nokumuropafadza nobasa rese rabatwa pano. Naiwo masoja asvika kuzobata basa iri achizadzisa, ndoda kuzvitenda. Masabhuku, varoora, vakuwasha, vasahwira vese, ndoda kukutendai nobasa rabatwa pano. Naiyo mhuri yokwakapoterwa muroora wedu, chero vasipo chero varipo, ndoda kuvatenda kuti zvavakaita kuti vakatendera nokubatana pamwe chete kuti murandakadzi uyu tibate tinaye, vasina kupindwa nomweya mumwe seuri kupindwa novamwe, kuti mwana akapoterwa havaswederi padhuze uye vanobva vazodzoka kutaura manzwi namashoko. Vanhu vamwe vanoda kungozvitenda izvozvo kuti Mwari ngaakomborero. Ariruya. Tatenda. Kana ndorangarira, kana ndorangarira shure kwachesinoya misodzi yomu. O kana ndorangarira, inonzi Sowe kuMount Darwin. Rodi inonanga kuenda kunokumbura. Ehe, ndofunga makaona taya tiri kurushinga tichitaura kwevakarwira rusununguko apo neapo. Ndonawo iripo zvakare muzuva ranhasi. Zvakatsveta kunzi process yekuvigwa kunenge kuchiitwa anenge awanikwa. Saka naizvozvo ndiyo nhau iri pano muzuva ranhasi, kuti tikuratidzei ka kuti chii chiri kutora nzvimbo. Zvairwadza, zvaida kushinga, rwanga rusiri rwendo rwuri nyore. Wondipeiwo rango kede varume, ndodona hama dzangu, ndoka hanzvadzi yakayambuka. Aiwa, vakoma vari muchere, yatora uta varume. Yatora uta varume, uta varume tino. Ndipeiwo rango kede varume, ndinoona hama dzangu, ona hanzvadzi yakayambuka, vakoma vari mujeri. Pasi pasi nevaroyi, pasi pasi nemhandu. Iyoyi nyaya iyoyi inorwadza. Regai ndikuudzei, kana tiri panyika inoyi, zvatiri izvozvi izvi, izvozvi zvatiri pakati penyika inoyi, so ipo pano patiri, so mhandu dzirimo imomo mukati menyika, dzakapa kuti inini ndife ndisinawo kutoona amai vangu, dzakafa kuti ari mugomomo afe, afire mugomo imomo. Pane makore mangani ari mugomo imomo, ari kupiswa nezuva, ari kunayiwa nemvura, ari kutonhorwa nechando, asi unotonzwa mumwe munhu achitaura achiti, "Enda oisungirira ndiisunungurewo." Eh? Dei ari mwana wako iwewe ari kupiswa nezuva musangomo, uchimuti enda, uchimunzwa achitaura kuti, "Enda wosungirira usa atange afa," iwe unotiwo chii? Eh? Unotiwo kudii? Zvimwe zvacho itai muchifunga. Pasi pasi nemhandu. Zvimwe zvacho itai muchifunga, zvimwe zvacho itai muchifunga, hazvinakidze izvozvo. Pasi pasi nemhandu. Regai tinzwe mwana. Pamusoroi vanomirira dare rapurezidendi, mauto yaripo, memba dzomusangano ZANU PF, masabhuku, ana amai nana baba, vana nevanin'ina, ini ndonzi Edmo Maya, ndinova mwana waComrade Ruben. Ndino urombo. Baba vakaenda 1974 kuhondo, ini ndandine 4 years, but now ndane 53 years vari musango. Chinhu chandifadza ndochokuti vauya pamusha, varatidza kuti igandanga. Ndosaka nhasi masoja yauya, mauto noutungamiriri hwese, kunochema baba vangu Ruben. Ini somwana ndinoteera matsimba yana baba. Why? Mazuva ekutorwa kweminda ndakapinda muzungwa, ndakagara makore anoita 4 ndiri mujeri nemunin'ina waRubeni, Comrade Dzarira, naComrade Buffalo nevamwe, tiri 7. Shiwiro yakanga iripo yaComrade Dzarira ndeyekuti kana ndabuda ndoda kutsvaga mukoma wangu kuti ari ku, but vakafira uri mujeri. Tora kuti Rubeni naDzarira vafira mujeri, vakanga vanoshura kuti kana vachinge vabuda, netsamba yakanga anyorwa naMugabe kuti Dzarira kana auya abuda, vachagara pasi. Woonesana, hatizive kuti chii chakanga chiripo. Tsamba payakauya kwatiri kujeri, maofisa in charge vakayaona tsamba iyoyo. Pavakazotorwa, hatina kuziva kuti tsamba iyo yakafamba sei. District paDarwin vakanga vachitaura kuti aiwa, vakomana ava kana vachinge vabuda tichavapa minda. Chandakakwanisa kuwana inini pandakabuda, ndii ndakatanga kubuda, ndakapiwa $20. Vamwe vangu vakagara 5 years, ndakagara gore ne6 months. Ini ndakanga ndiri chairman wemayouth, handina mhosva ndikanga ndinaye panyaya yakaitika, but ndakazvigamuchira kuti aiwa ka, kushandira nyika zvaitiwa nababa vangu. Nhasi ndiri kufara kwazvo kuti imimi hama dzangu vapenyu, kana apa ndokutonge ndakutsautsira. Kana wakagara mumba nomudzimai wako, ini ndino vana, mwana wangu mukuru akarohwa, uchibikirana sadza naamai nadzimai vako, nyika ino haitoone penzura. Pamberi ZANU PF, pasi nemhando. Ndo inova yanga iri dzidziso yandaidzidziswa nababa vangu Adzarira, vari mutungamiriri wemawar vet muno musoro kwese kuMangara. Hapana asingazive, kana kuDarwin kana kuprovince. Ana Akasupere vachiripo, nana Mafiosi. Mafiosi ari ticha wangu paMangara kusvikira aita chairman wemayouth, achishanda achiti akomana, hatifaniri kutorwa, nyika itorwa muno munzvimbo medu. Ndosaka muchiona kuti kana takutiya mavhotsi muno mumaCentral, tinohwi wai tinoziva hondo yakaroveka. Tinomufananidzo paMurota, asingazvizive mangwana endai kwaMurota, kune makuva, vanhu vakabhombwa. Shamwari yamai vangu kwanyahondo, takadzara tese pasowe, amai vake vakafurwa, vaida kunotsvaga chikafu chemwana. Mwana wacho anonzi Big Boy, ari kuHarare, handizoti ari kupi. Akanga funga akanga ane makore 2. Mwari vakamuchengeta kusvikira nhasi. Hondo yakaipa, vadikana. Kana yanguva yamavhotsi, zivai kuti muri kuenda papi. Munomu ndafara kwazvo kuti nhengo dzomusangano dziripo. Ini sekudzidza kwandakaita, ndichiona Mugabe vachitaura, "Zimbabwe will never become a colony again." Why? Takaiwana nokurwa, tikaenda kuChimoyo. Vamwe vangu, ini ndakambokuenda kumabondo, pakamboenda kuMozambique, ndakamboenda kwakafira magandanga akawanda. Asi nhasi uno kana mumwe achinge asangana naizvozvo, uno ndezvekutamba. Varume, varume, ndati zivai mukabikirana sadza mukaguta. Vamwe vakazama kubvira 1990 vachida kutonga nyika inopenzura, zvakaramba. Why? Inini mazuva andaitungamirira varume, ndanga ndisina zvokutamba. Vanozviziva mazuva andaisanda inini. Kana ndati musangano, musangano, usiku usiku, ndichitungamirirwa naComrade Dzarira, wesecretary wangari Yokichimusuva. Ndino urombo kuti munhu akafa, magandanga achandaisandiro yakafa. Amai Bimbiri, ndinokumbira, sumukai amai. Ndambuya wangu, ndambuya, sumukai, uyai, nokuti kana tapa nguva yakadai, toda kuti magandango vazive kuti isusu hatisi vanhu vekutamba navo. Ndano 53 years, handirwari. Nyika ino baba ndero. Saka muchipiwa nani? Nyika ino Nokuti muno hapana munhu. ndero. Maita basa amai, endai mogara. Ndiwo akanga ari chairman yangu tisati taroora, kuti vaita ambuya, varanda ambuya vangu vakabereka nasekuru vangu. Ndiwo vakanga vari chairman yangu andaifamba nawo. Ini ndanga ndisinganyadzise, ndanga ndisina chipomerwa pakushanda kwataita. Ndakaenda kumabhesi kwemazuva akawanda, handina pandakatsvaga mukadzi womunhu. Ndaiziva kuti zvatiri kuita izvi hazvisi zvokutamba nazvo, zvinourayisa. Nhasi uno ndafara, utungamiri hwauya, mauto mauya kunochema baba vangu Comrade Ruben. Ah, ndino urombo. Chii chavachawana? Chii chavachadirwa nomusangano? Vakomana, kana zvichinge zvaitika saizvozvo, mwana akapinda mudambudziko, unozomubatsira nei? Pamusoro, ndoda kutenda hama neshamwari dzasvika mukati menzvimbo ino dzaizondibatsira kuchema sekuru vangu. Kumashure uko kuti tizoenda kunotora sekuru vangu, ndini muzukuru wemumwe ndakakwanisa kuti ndidokwairire kuenda unoona painzi pakarara sekuru vangu. Zvaisava nyore hama dzangu kunzwa kuti munhu akapiswa, kudururirwa 3 madrums epeturu, munhu achiramba kutsva. Asiwo zvisineiwo, nenyasha dzaMwari, sekuru akazoita kuti vazowanika pavanga vari. Nokoda ngozvitendawo hama dzangu, haisi nyore. Ngatifambei negwara rimwe chete. Mukati menyika inoi tinonakidziwa zvakawanda zvinoitwa zvinonakidza munyika muno, asi panguva yataiva musango zvakanga zvisipo zvose izvozvo. Kugara kwese kwatakaitawo kuti titaura zvatiri kuita izvi, hazvaiva nyore izvi kuti tiite zvataita izvi. Ndosaka maivharirwa mumakipi. Yakanga iri nyaya yekuti titadze kukuudzai kuti nyika ino inoenda nokupi, inobva nokupi. Nyika ino ndemadzitateguru, takaipirwa nemadzitateguru, tichinzi nyika yedu yeZimbabwe kubva kumatateguru. Hakuna mumwe tateguru anozouya muno kunze kwaambuya nehandi vakafira nyika ino, vakashungurudziwa nemabhunu. Pasi pasi nemabhunu! Saka kana muchinge mukagara zviya zviya, bvunzisisai pfungwa dzenyu kuti chii chiri kumbotaura. Bvunzisisai mwoyo yenyu iyi kuti kana maguta muri kuenda kupi, kuti iwewe nhasi unoyu wakazvariwa marimwe zuro, kana uchinge wakumba kwako, wakagara kumba naadzimai vako uko, muri kutaurirana kuti chii? Inini pandiri panapa handimbofungidzira kuti munhu chii, ende handimbokuziva kuti uri chii. Kana ndikakutarisa handitombokucha, nokuti nhamo yandakaita yakakura, ende kana pandakapinda hapasi, hauiwa haumbopagona kupapinda, kana kwandakasvika haumbogona kukusvika. Haisi nyore iyo. Zvino zvinhasi mukangoona kanyoka kanenge aka, unokatswanya tswanya. Isitairara nenyamafingu yakaenzana neni, yakarara kubva apa tichiteerana nayo kudai, tairara nadzo musango, ichitongomuka kana nguva yakwana, ichitongomuka. Shiri chaidzo chaidzo dzaitiudza kwokuenda. Nemi mukaona kashiri oda kukadyisa sadza. Teruweni ine mbiri, teruweni ine mbiri yezano, teruweni ine mbiri, yewe kune mbiri yezano, teruweni ine mbiri, aiwe kune mbiri yezano, teruweni ine mbiri, aiwe ine mbiri yezano, teruweni ine mbiri, aiwe ine mbiri yezano. Amoro mabane mbere, yowe bonde mbere yezano, eresera bonde mbere, aiwe bonde mbere yezano, eresera mbere, aiwe bonde mbere yezano, bonde mbere, yowe bonde mbere yezano, eresera mbere, aiwe bonde mbere yezano, eresera mbere. Chandingade kukuzivisai, mhuri yeZimbabwe, ndechekuti vazhinji vari kutaura, muri kunzwa kunzi muna 1975 ndakaita zvakati. Imhepo dziri kutaura pavari, ivo vatori vana vadiki. Ndingada kukuzivisai kuti vamuri kuona izvinezvi vari kutamba kambo ako, vese vava vakatogarwa nemhepo, havasi ivo pari zvino. Mhepo dzakatovagara kare dzechimurenga. Vazhinji ipapapa vari kutofunga kuti ichiri nguva yehondo, vari kutofunga kuti vachiri musango. Mukatarisa vari kutamba avo, pane vechidiki diki, asi havasivo vari kutamba. Kana madhensi acho iwaya, muri kutoona kuti haasi nguva inoi, aiva madhensi aiitwa munguva yehondo. Naizvozvo ka macomrades iwaya ndo anonyanya kupota achiuya pazviitiko zvakaita saizvozvi. Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba. Regai muchirongwa chanhasi timbomira pano, tozoendera mberi mangwana nayo nhau imwe chete. Don't forget to subscribe to Drumas Media. Drumas Media, taking you to another level. Kana tichikupai nhau dzakadai so, hatisi kuti vhoterai nhingi kana kuti vhoterai nhingi. Chedu kukupakurirai nhau semaitikiro adzinenge dzichiita. Handaisekerera munhu akadaro. Pasi. Pasina mhandu. Zano kuti mhandu irimo mukati. Dai panga pasina vabereki ava, dai hondo isina kumbotinetsa, hayaimbotinetsa kana kuipedza. Pese pamunonzwa kuti pakati pakabhombewa, pakati pakabhombewa, pakati pababa vaitiwa ambush, yakanga iri nyaya yevatengesi, vabereki vedu imini. Ndokwakuno nyaya nanhasi. Ukatarisa kuti dzinza rakaurayiwa mutengesi, vatengesi variko ikoko, unya hukatapukira. Zvinochenjerera ndinosvika pamainzwa papi vachinzi ambuya nehanda vakataura kuti mapfupi achamuka okoyoi vari kuuya. Saka iwewe dzinza romutengesi iroro, chizvibvunza kuti iwe pauri kunzwa kunzi baba vako vakaurayiwa noutengesi, iwe uri kumboitei manje? Goodbye my friends, goodbye my friends, wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Goodbye my friends, goodbye my friends, wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Ini ndokuenda kubasa kwangu, iwe makiwe mkaranga. Iwe makiwe mkaranga, iwe makiwe mkaranga.